muri yeZimbabwe ndikusangana nenyaya panapa kuti Zimbabweans you are responsible for the low pensions. Inini nyaya iyi hainondibata zvakanaka. Ndikusangana nekunyorwa nemuchinda anoti wari kutendo Matinyari uyo ari kuti I hear many Zimbabweans crying about how pensions are so low. They forget that they supported the opposition party that called for the illegal sanctions that killed industry, property and taxes which eroded pensions. They even supported the sanctions and hated those of us fighting to remove the sanctions to alleviate the suffering of the people. Now, everything. Guys, amuna iri kuzvinzwa pana asina kuudzwa renyaya kuti masanctions ari kwezvizvo akatargeta akurwa individuals asi kurwa nyika anonzi individuals leaders and stuff ndoenza akuru because maZimbabweans vakangozvinzwa kuti nyika yavo pachayo yarohwa nenhikirikini hakuna muZimbabwean anomira achizvisekerera zvinhu izvozvo. Muzimbabwe ndinoda kuti jangoti imi mumira imi mutsipa manhikiri nekuita sei but pari kunzi leaders vanhu manhikirikini ndo vari kunzi right ningi ndo vari kunzi vakatageta but iyo haisiro hapasiriwo pane nyaya panapa pekuti ndikuona kuti aya ndo anonzi manyebo manje ari kuda kuningina iye zvake aripo pakumobilize vanhu kuti vaende vamubatsire machi yake yemasanctions yake its fine hazvina kushata zvinhu zvakatonaka wokuti ari kumhanya nhikirini yake but pakuzochinjira vanhu pfungwa kuchinjira vanhu magoposta iwo zvakafanana nekuti iwo izveso mumba makomupera chikafu izvoso unoudza iri mukadzi wako kuti ini chauri zvinhu zvakatooma niya kuti ayo wakasiya vanhu vachivhotera ZANU-PF vanokudza zvineinini tsvakai chikafu munhu mubhosi ndimi mukuru wemba kana kuti woti inini bhosi wangu wandiri kushanda kubasa uko haasi kundipa mafavors bhosi wangu haasi kundipa salary kuti ukufa nenzara it's your fault iwo bhosi unondisi wakandisapota ndichienda kuchibasa ichocho bhosi wangu haasi kundipa anokutaura kuti chinjai basa racho bosi kana imi kuti ndo zvakaafecta kuti vanhu vasani nemapension chisiyai kana chisiyai kupindawo mumwe anogona kufunga kuti anozvigona bosi nyaya iripo iyi ndeyekuti haisi yekuti kungosiyiwa pane kana zvekumhanya nebhiza rine nhumbu zvezve kuti munongoshingirira richingoti aiwa mopedza mozonzi haitsofoti makazomhanya nebhiza rine nhumbu chimbobhizai bhiza racho iro rine nhumbu pongosiwa rimwe bhiza rekuti rinokwanisa kumhanya riri kubhilivhota richiri rechidiki pane kuti vanhu mongoswera gore makore manganiko zvinezvi pa44 years muramba muchingoudzwa nyaya 1 chete mimi because of makadai because kungoti vangobuda pachena kuti zviri kuramba izvi tikukundikana ndo zviri kunetsa apo solution inowanika kana vanhu vabvuma kwete kuti iko zvinezvi hakuna ari vabvuma kuti kunzi nyaya kuti tiri kudaisawo manhikiri this guy I don't think kuti zvinhu zvaari kutaura zvine musoro inini zvangu personally ndikazvitarisa I don't think kuti zvine musoro zvaari kutaura izvozvo zvinenge kuda kuvhara vanhu brain kana kuti zvinenge kuda kuona kunge vanhu vakadzungaira saka iri ari pakati pokufunga kuti vanhu vakadzungaira kudai so haisusu tinobva tangoonera toonesana panapa because hazvibatsire chinhu vanhu vese muZimbabwe vanotine pfungwa dzinoshanda hapana anobvuma kuitiswa zvinhu zvakapusa kuti anobvuma kana kunyeberwa kana kubhilivhiswa odzonzi imimi ndimuri kutokonzeresa instead yekuti imimi vanhu munhikirikini alright ngatiti vanhu vacho vamuri kuti vakasapota opposition vanhu ndo vakakonzera vakasapota opposition uri kutaura here kuti munhu wese ari kusafa muZimbabwe munomu ari kusafa because akasapota opposition kune vamwe vanhu unozviziva here kuti vari kusafa izveso havana kumbobvira vanovhotera futi opposition yacho iri kunzi yakaunzwa masanctions ende masanctions acho kana muri kuti akaunzwa neMDC iriko handisi kunonzora ndiapresident ngaanomabvisa hatiti signature yapresident inenge ichidiwa here ikoko weopposition wacho ngaaende kangonzora anomabvisa ko ngonzoro zvasiyani ngonzora munhu kuti mukangomupa mari anorambei kuenda munhu kutoti anotongobhilibhodi akatotengwa kudhara munhu kuti ari captured kare ngaangoenda kaanobvisa signature kana zviri zvo zviri kukanganisa noti vanhu vese because munhu ari kutosafa pazhinji yacho anotosapota futi nhikirikini ZANU-PF yacho haana kumbobvira akasapota opposition uri kumublema futi because of that zvimwe zvacho maZimbabweans tiri kuzonyanya kuda kutaka kudhererana soke kuona kunge vanhu vasingafungi but anyway muri Zimbabwe ndo imwe nyaya yacho ndangoona panapo tingoonesa ameno imi muri kuonawo senyaya inini nganombobuda ndimbozira panapo